anoiziva nyaya ndoda kutaura panapa inyaya inosiririsa. Ndambotaura zvakare ndikapinda imumunda mokuti azvara hono azvara hadzi, azvara hadzi azvara hono. Ndiri kuzama kusanganisa kuti munogona kuti imimi mazvara mwanakomana hamuna kuzvara mwanasikana, asi nenyaya yekuti mazvara mukomana pamapenya pacheto yamusikana chete nekuti acharoora. Kana mukazvara musikana musina mukomana, mukomana muchatomuita chete nekuti mukomana iyeyo sikana iyeyo achadoroorwa nemukomana. Saka azvara hono azvara hadzi, azvara hadzi azvara hono. Chinzwa inyaya inanga ndichitaura yekuti izvo yandiri kusanganisira marondera nechipinge. Vana vakaroora vanokwana kuita 3, vanokwana kuita 2 vakomana, ndokusara 1 anove ndiye first born. Last born musikana anga achiripo pamba aroora, ndokubva azoudza vakomanawo we42 years kuti ndakuchida kuroora. But vanhu vese yangu kwenyana kuti kuchii vanenge vakaroora, vanenge vave nevana kuchii, kusvikira azosvika papoinde kuti auya neshukuru ngoti vanhu vakarivara ndati ndizokuzivisa kuti ndiri musikana wangu ndoda kuroora. Asi vabereki pavakazwa nyaya vakabva vati imbomira tichazokuudza. Kusvikira pasvika 6 months achingori pahold on akamiswa. Kusvika vazotenda kusanganisira matsete apindira zvikanzi nai munoti mwana aite sei, kusvikira mwana achivazvi azosvika. Paakasvika nemukadzi pamba akabva agamuchirwa, achibva agariswa padzi zvikanzi mwanakomana tazvinzwa asi tine tsika yedu, mwana uyu andirika uchaenda naye mumba mako kunogara semurume nemukadzi, asi tichazokuudza isusu kuti yangu yemurume nemukadzi. Pamuri kupinda mumba umu musatora nguva yemurume nemukadzi panguva yenyu. Zviri nani kana kuti anditororanga nemusikana ari pano kana kunorora imba yake ega wozomutora nguva yachatokudza. Mukomana akangoramba akanyarara, asi vamwe vakakwinyana kuti isuwo takaroora hatina mbosangana nenguva yakadaiso, kunguva inde ipi, sei vakudaro, ndobva vanyarara. Right after 11 days ndopanganzi ndichakupa mukadzi kuti wakupinda naye mumba semurume nemukadzi yanguva yako. Vakabva vatorwa vana vese, vanakomana 3 nemusikana 1. Panga pachipanga kuti vasikana 2, but musikana akaita sei akafa. Zvikanzi tiri kuenda kunopira chivanhu chedu, tichidzoka nokuzivisa kuti hona nguva yangu osvika yange yakakura iyi zvaimbokutarisira kuroora chii, tizivise vekwedu. Asi vakakwira bhazi kubva marondera iri family naamai vachona, ndokubva vaenda kuchipinge kune rimwe gomo rine mukurumbira rinonzi rinoera rinogona kusapindwa. Nyaya ndiri kutaura yakaitika zviri pamutemo. Vakuda kunopinda mukati megomo iri, vachikwira vakaonekwa vane zvavakataura vachipinda mugomo kusanganisira nevamwe vanhu. Mambo wenzvimbo iyi achibva audzwa, asi vanhu vakasvikirwa zvikanzi munobva kupi, zvikanzi munofanira kuti mutenge masuma vakuru kuti munzvimbo iri kuchipinge. Ndokubva vaenda kuvanzvimbo vatori nemari yavakabhadhara yekuti vaende kunorara vari mugomo umu, vane zvavari kuita. Asi kuenda kwavakaita uku, vakaenda vakomana ava nemadzimai avo, mukomana 1 nemudzimai wake, mukomana 2 nemudzimai wake, mukomana 3 nemudzimai wake, kwozoita musikana akaenda asina murume. Ndobva vapinda mugomo. Pavakapinda mugomo, vane hari yavakanga vainayo yakagadzikwa pasi pagadzira nzvimbo kunzi pasi hari kune hari, asi hari magadziko yakaitwa haina kugadzikwa mberi kwevanhu, yakanoiswa mberi kweseri kwedombo yekunzi satatenga basa panapa munhu wese anoenda kuhari iri kuseri uko yange yakaisirwa kamukombe kadiki pano, unomwa mvura iri ipapo tozoitotanga basa riro tavenga pano kusanganisira varoora vanove ndochi. So zvakatika ndezvokuti vanhu vese vakatanga ndibaba kukatevera amai, asi munhu akapedzera kumwa mvura iyi muroora anova ndiye munyutsva uyoyo. Paakangomwa mvura akabvaridza mhere ndokutanga kumhanya. Umu mugomo mune matombo nemuteno. Murume wake ndakatanga kumhanya achitevera kudzingira kusvika vamwe vakutevera. Mukadzi uyu akasvika pane muteno akutenuka, paakadonha zvekukunguruka achienda. Murume akatevera kakunguruka zvakare, munhu akazotevera ndevamwe kumashure. Murume wacho akakuvara nokuti aitevera zvine panchi yokuda kubata mukadzi wake, asi mukadzi akadonha. Mukadzi uyu akakuvara fesi kusanganisira neruoko runofungidzwa kuti rwakatyoka. Ndokutorwa vane kunotora vanhu ava havana kudzika navo gomo pasi, vakabva vadzokera kunopeisa basa ravangavinga mugomo. Daniel Shuwiri Benefo, ndinzwisisei vanhu vari kugara kuti dzingave tsika dzenyu dzinosanganisa iri nedzimwe tsika. Hongu kunonzi izvo ungari umuroora ukasvika pamba panonzi apadyiwe nguruve usatye.
panonzi apaitwa zvakati usaita, but iri kuimwe muko inonzi inotevedzerwa here kunyange waenda ipapo. Zvinoita here kukwira kwakaita gomo nemwana wevanhu. Apo mwana wandiri kutaura uyu anga asati abvisira kunyange tsvakira ikuru. Zvakafanira kuti kumba kwavo vaitotsvaka kuti mwana ari kupi. Vamutora ndokuita zvinhu zvavakaita. Murume akasvika pakutora tambo kana kuti bhandi rehembe rakasunga ruoko romukadzi wake, anyatsoona kuti paita kupesana kwemabhonzo. Munhu akwara. Ndokubva vaita zvavakaita. Mukadzi uyu paakauya vakaita zvavakaita, ndokubva varara kudaro. Mangwana kuseni ndokumuka mukadzi asipo uyu wekukwara uya, vamwe vese varipo. Akazobuditsa nyaya, akazotaura zvese. Mwanakomana anove ndiye muridzi wemukadzi. Nevaroora vamwe vaipo vakadzoka vakashedza kuwana vakuti isusu hatina kuzati kwatikona, nokuti pavakaenda uri mukati megomo umu vakanzi izvo tatendeuka, tinokereke tikanamata, asi tiri kukumbirwa kunzi izvo tiende mugomo torara tichinamata tozosangana nevamwe. Ndo matorero vakaita vana vachienda mugomo. Zvaive zvechechi. Kunyange pavakauzwa vanhu varishedzera kuti ivo vanochengetedza gomo ravo vari kuchipenge, vakaudzwa kuti toda kunamata. Ndo zvavakaudzwa. Zvikanzi kana zviri pamutemo kwirai, ndobva vakwira. Handei mukomana ari kushayiwa mukadzi. Handei mukomana ashayiwa mukadzi mazuva awanda, ndokuenda kunoripota kumapurisa. Zvese zvavanga vachiita izvi kumba kwemukadzi havasi kuziva. Havasi kuzikanwa ikoko kuti ari kupi. Ndopa vakafamba zvikanzi yei mwana ari mugomo. Makaitisa mwana wevanhu zvisiri zvekwake. Iye pachake mwana iyeye mukaenda kurudzi rwake vanotozviziva kuti vakatomugarisa parupasa vachinzi pane zita riripo remunhu mukuru kurudzi rwavo. So makasanganisa zvinhu. Mwana wekutaura kwati ari mugomo. Kana musati masangana verudzi rwake, chero makafamba nenzira ipi munogona kutosvika nepaari asamuwani. Kuti vaende kune kama havakwanise kuenda havasati vabvisa kana tsvakira ikuno. Yewa. Ndokubva vaende kunotsvaka. Vavakatsvaka kukwira navo mugomo, vakakwira nevanhu 3 havana chavakabuditsa. Ndokubva wechi3 wacho akakundika nemumwe, ndiye akavaudza kuti atife chinhu chatakawana. Ndaisazviziva kuti ngangarika maprofita vanokwanisa kutoti aiwa hongu indakonewa endai kuna nhingi. Ndokubva kuna vaudza mumwe munhu wechivanhu wakanzi endai kumunhu iyeye anogona kukuronderai kuti zvinofambiswa sei. Ini ndaguma, ini ndaperera pano. Ndokubva vaenda zvikanzi musati maenda kwavaenda mune mhosva imi, mune mwana wevanhu wamuinaye, munhu wamuri kutsvaga mwana wevanhu hamusati mamuroora. Imi ko akafira ikoko hongu muri kuti hamusati mashevedzera, asi munozviziva here kuti vanozviziva kuti ndimi mwana wavo. Mutemo kuti vasaya kuzobvunza, nokuti pachivanhu chedu kunonzi vamirirei vatange vauya, asi vari kuziva kuti ndimi mwana wavo. But inzwai mwana ari mugomo. Tikaenda mugomo tichida kuzivisa varidzi hatiwane mwana. Kunyange varidzi vakapinda mugomo pasina zvataita havamuwani. Endai munobvisa mari. Muchabvisa mari yetsvakirai kuno yekuvaudza kuti tisi tine mwana. Tamushaya. Tiri kukumbira, tiri kunzi neimwe nzira ndio zvinoita kuti timuwane. Kana muine mhosva dzichazooneka dziri pamari dzinenge dzavepo, asi mwana wevanhu mamuita sei? Mamuwana. Ndobva vanobvisa mari. Vabvisa mari. Pavakabvisa mari yachitara nyaya kuti mwana tisi kumuwana, asi tisakamutora. Asi kuri kunzi pane kwaari. Tiri kunzi tikumbira kuti tiende neverudzi rwenyu, nokuti takanzwa kuti pamuri mwana uyu ane zita hombe zvikanzi hongu. Ndokumbura inyaya kuti makatokanganisa vekwedu. Kana muchiti mwana wedu muritoziva ane vakuru vari paari, makazviziva sei? Tisipo. Ndobva vanzi mombe, ndobva bvisa mombe yese kuroora iyi ndiye kubvuma chiri kuti vaende mugomo. Ndobva vaenda mugomo. Munhu akaenda vekutanga akashevedza mwana akasawanika, wechi2 akashevedza mwana akasawanikwa, wechi3 akashevedza mwana akasawanika. Uyu wakaenda naye manje uyu ndo pakanowanika mwana, ndo pakanotiwa chivanhu. Paya pakanga pakaiswa mukombe wemwirano paya pakatanga kumhanya kwekutanga paya ndo pakashevedzwa mwana achibva auya. Kuuya kwakaita mwana baba akauya akapfeka marengenya. Mwana akaisiwa matanda. Anditi mwana uyu takati aitodzarukwa kwaroka anga akaisiwa danda. Kumamisha ndisingazivi zvinoitwa kwedu kugokwe ukaona kuti mbudzi iyi ndo inobereka ndamai vedanga kana kuti mombe, vanhu vanoiswa plasta. Usingade kuiura inotoiswa zvitanda
chimwe kuseri yobva yasungwa. Mabhonzo ogara mpusi. Ndo zvanga zvakaitwa mwana uyu. Akakaiswa danda uko akasungwa nemakali. Kuti vazive kuti ndiye akazviita pande. Akasvika ine nzira kuratidza kuti haaziriye. Akatosvika aita senge munhu akabudirwa kuti munhu ari kurwara nenjere. Zvikanzi tiri kukumbira kuti verudzi ndiye muchagamuchira mwana uyu. Motaura zvamunotaura tikwanise kudzika gomo. Kana musina zvamataura atimudzike munhu. Ndokumboita nharo achiti hongu inini andikwanise kumira pamuri. Achitaura akamira uko kusvikira aita zvakaita kusvika ashedzwa auya padhuze ndobva vadzika naye gomo. Vachibva vadzika gomo. Vadzika gomo kudaro papa. Pachibva pazonzi baba tadzika gomo nemwana. Tiudzei kuti pamakaenda mugomo maida kunoitei nemwana wevanhu kana kuti nevana venyu. Vanhu vanga vakuchoka mubatsiri vana nemudzimai nekuti zvinhu zvakaratidza kuti zvaizikanwa nababa chete kuti hongu mwana uyu awanikwa ko isusu takaiswa mugomo yanga iri nyaya yei. Baba ndopa vakapupura kuti aiwa inini pachangu ndine mushonga wandaishandisa kurarama kwangu nikutsigisa mushandisire zviri pano nekusimba kwangu kusungwa kuenda kumakoti ndisingatongwe ndichidzoka kana kuita mhosva ndisingaite sei kunyange papurazi pandakamboshanda kwe16 years ndiri furumani. Mwana uyu ndo pandakashandisa. That's why aisafanira kuroora kwaakaita ikoko nemushonga wandakasimbisirwa mugomo. Zvandakaudzwa kuti mwana uyu aroora akanganisa ndo pandainofanira kunotsinidzira zvinhu izvi ndichiti zvaaroora mwana uyu ndoita sei ndichiri mugomo imomo zvakaratidza kuti zvaramba ndo pakaenda saka ndaida kunozadzisa kuti mukadzi wacho waaroora aone kuti ndo mukadzi waaroora uyu. Saka ndoita sei nekuti anga sikafanira kuroora mwana uyu vekoka vachibva varamba. Saka inini urombo ndakandakaitira pamwana uyu mwana uyu aisafanira kuroora. Ndonga kuti muri kuizwa vateereri nyaya iyi inenge yakakora mune mwana wevanhu hamusati maakuzikanwa. Muchingonotitsvakirai kuno mobva mati mwana uyu hatina futi hatisi kumuona. imi matitsvakirai kuno. Ndiri kukumbira vagari vekumarondera vanoziva nyaya iyi vari kuona mwana uyu ari pamba paakaroorwa asi ari kuratidza kuti haana umwenga neuroora hwaakaita izvo zvemunhu ari kutorwara. Kutoti kune mvura yekugeza anotopiwa. Zvino ava vari kushevedzera kuti isusu tichigara pasi tiite chivanhu chedu vane zvavataura zvavari kuda kuti vabvisa izvozvo then mwana otorwa neveukama. Asi kunyange wamutora anenge ari mukadzi weikoko voita zvinhu zvavo but vanhu zvino zviri kutaurwa zvine nhamba yakawandisa zvokuti havasi kukasira kuzviona ava. Vamwe vanhu vaakutaurawo zvakare kuti imimi hama dzemwana kumadiri ekuomesa kudaro muchiona mwana wenyu achirwara zvakare madii mapedzere kurapisa mwana wani wenyu. So kutaura kune kwati kuti mwana ari kurwara ari kumba kwemurume havasi kukwanisa kuenda naye kuti anokwanisa kuti abatsirwe nenyaya yekuti zviri kutaurwa zvakare havasi kuzviwana zvakare. Madhimanzi ari kudiwa havasi kumawana. Saka mwana ndiye apakati. Alright, regai timbopinda muchitoro tinodzoka zvakare nenyaya iyi yatiri kupiwa nababa Isabel.